kuma Homzo. And this is my plea. I am coming here on national broadcast to say, Amai, isusuka atisi kufara. To be very honest, Amai, I don't know if there is a way. Ndaenda ikwanza kuenda ku State House ndichimacha ndichienda ikoko ndichinopinda. Ndainopinda because I am grieving, I am hurting, I am broken. I am not okay. I am not okay. I am not okay. And some people say it's none of your business. Yes, it's none of your business. Kana usina kuzvara, kana uri mukadzi akazvara, you will know it's your business. Just to figure out tomorrow it might be your child. Achaitwa saizvozvo. And you keep quiet, you don't stand up. We should unite once in a while as a nation to say this is not right. We are pleading. Me, myself, I am pleading. Amai, munoziva, tinokuonai, tinokuremekedza. Tinokuonai muchitirwira. If only you stand up, imimi muri, me amai. Isusu tiri kumashure kwenyu. We will support you. Kunanga kumba kwe mapostori ane mbaravara inenge ruware u. Chinzwirei wa amai. This is not right. In this country, child marriage, we don't want it. Atisi kuzvikurudzira. No to child marriage. No to whatever it is. Nyango zvakanzi agreement. There is no agreement to this. I will not agree. I will disagree to this. I will never bow down and I will never be afraid. No to child marriage until this. What do you call this shrine? This man, whoever is on the Madzibaba, no on the Madzibaba Mbudzi, there's your quacky or on the Madzibaba, whoever he is, he should be brought to book. We don't care what he does, we don't care whether he prophesies his people under the water. Mwari ahadi zvinhu, Mwari ahazvidi, unoita basa rekuswera uchitaura zvamwari, unotsimbirira mwana asina zamu. How do you feel? Imi chei vakadzi vakuru muri kutema blambi kudzimba dzenyu. Blambi dzevarume venyu dzinenge dzakakura kudai kunge tsvimbo yaMozisi. What more kumwana mucheche? Huh? Just to think about that. Just to think about that. It's not easy. So if we don't know to child marriage and we will do it, we should do it. This is pure witchcraft. Atitenderi. Zvemapostori ekudhaku. Atisi kuzvitendera. And atisi kuzozvida. Not in our country. Not in our country. We will not allow this in our country. Nyika yedu. Zimbabwe is one of the most peaceful countries we have in the whole of my African continent. Zimbabwe. Zvekunzi vanhu vanochekwa musoro. It was never there. But it's like these days. It's trending. And then nothing is being done. Vanhu vakungochekwa musoro. And then people don't do nothing about it. This is going to be like a trend. We should not fear. Do you understand what I'm saying? We should not fear. One, vanhu vakuchekwa musoro. Hey, kumuchekwa kadai mwana musoro washeka. Hey, kukadai mwana musoro washeka. It never used to happen. Tine mabhinya edu munomu. But not mabhinya to this extent. Now, varume vakuru vakuti mutemo. Vakagara pasi board member racho rekutaura kuti ngati vateivana utoona rimwe zimurume richirwisa. Ndakaona anonzani Mambo Dutelele, he spoke about it. Ndakaona rimwe zimurume richiya richiti hafisi zvezera renyu. Unongoona kuti iri zimurume iri ndo vatsimbiriri vevana. This is not right. Ende tuda kuisa mutemo iyo zvive zvekunzi kwakashayika nyaya yekuti hanzi kumutemo uko kwakashayika munhu anocheka vanhu musoroka akomanaka hakunamboshayika macheka vanhu musoro kana achishayikwa ndii employer ikukuningiri kunonzi kuchikwa kuno employer vanhu. I just need to finish this stupid perverts, this nonsense call of men, huh? No, andisi kuzvitendera. Kuku kwacho kuri kushayiwa kunochekwa musoro. Ndiripo ini ndipei ndicheke vanhu musoro. Vanhu ngaafe. These people should just die. Prison is not enough for these perverts. We cannot promote this thing, this rubbish. Why are we promoting such? Vana vedu vachitanga kuvatwa by force. Mwana iye is not willing. Vana mai ndo vari kutora vana. Imimi vana mai wo, mana mai mapostori anoita kunge ari confused kunge munopenga ka. Mukwane imana ana madzimai vekuchechi kwanenguku. Haunzo kurwadza kwelebo. Unogova mwana wangu uri kugova mabagwe kungoti torai torai. Ndozvawaizvara vanhu. Why do you give birth to people who when you know you don't care?
Why? What are done? It's normal. I've not done an ass. But this should be the beginning of justice. Do you understand what I'm saying? This should be the beginning of justice. And we want it to be saved publicly. At least some other jobunzi munaga zosungwa. Tudagona ukusungwa kwa baba we. No, let's not promote this. Not even wakazi chete. Even varume chevo chaivo. Why can't you stand? Varume kune varume wane moere kunzo kwa nfana kumira. Tilipana pa maichiche. Let's go. Ari mwana wako wari kujinyiru. Wafunga zimuviri, zimutumbi. Rema zimurume mama apostolo wachu vajinji wakati wano karaka. Wano karaka wani vay. Wani ngiraka gutari chitsimbi raman. Mwuzi kunorowa wani. Hei wani wanorowa. Kurowa wani. Chichi no shamisa pa kurowa. Babeli kivacho iwa wanifana kutotorwa. Ne wani vacho. Ne chechi ne sanga nuracho. Whoever is. What kind of a prophet is that? Prophet wacho wanenga chiprofit achi. Chichi no prophet. Kuunga na dosaka ichi zara. Ino zara chechu. Zodwa. Wabantu. Wakanga uchida kuya muno mune burukwa rake. Akarambizwa kupinda. Nekuti vakati hazvina hunhu. Uyu waingo uya neburukwa rake. Kwa vari kubvisa vanodiki maburukwa avo. Vari kudi kurambidzwa. Wabantu aida kuya neburukwa. Akanzi haupindi.